Ana makuru mangani mwana? 10 years. 10 years. Akutorwa kunoroya. Akutorwa kunoroya. Kunodya nyama dzevana. Kudodya nyama dzevana. Kubuda muzvikoro achimanifesta. Kubuda muzvikoro achimanifesta. Zvinobabatiwa. Matsika muzambarate Michael. I'm true soldier. I'm true soldier. I'm true Mikhail. Nyama yani. Chindema yacho munoti nyama uchazikuta mwanangu acharoya. Ati nyama ndasa utaidyi. Ibva pamwanangu izvozvi. Mwanangu acharoyi. Mwanangu haumutori kunoroya, haudyi nyama. Mwanangu esi. Mwanangu achauyi pamberi pako. Mwanangu hauchamuroyesi kubva nhasi. Iwe ifa zvakisiyana nemwanangu izvozvi. Zvakasiyana nazvo. Kubva nhasi. Kubva nhasi. Ndaona zuva risebera panyika. Ndaona vanhu vatsva nezuva. Ndaona vanhu vatsva nezuva. Zvandishamisa munyika ino. Zvandishamisa munyika ino. Ndaona zuva richidzika panyika. Ndaona zuva richidzika panyika. Baba vakatitaura. Baba vakatitaura. Jesus.